Tinoda kutendai nesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV basa richienda mberi. Aiwa, pane kapasuru katatumwa nako kuti tinosvitsa kuna baba Evelyn katoda kuti tivasvitse. Yes, uripo. Uri kudini? Uri kufamba? Uri kuitini? Uri kuitini? Wagara nani mumba? Wega? Oh. Kona songo chita. Right, nasi tiri kuno ku Epworth uko kwataenda kunoona baba Evelyn. Evelyn wachona ndiye wandakaba. Yes, Evi. Uribo. Urunyare. Uribo. All right. So tiri kuno ku Epworth kwatazoona baba Evelyn pamwe nemwana. Aiwa, tinotenda Mwari noti tikuona vari vatano vachifara handiti. So tine zvimwe zvatauya nazvo, hama dzakatibata dzikazoda kubatsirana nawo, ndo dzatituma nhasi kuti tinge tiri kuno nepavawanawo napo kuti tinge tiri tinosvitsa. So uyai muzozvionera tichisvitsa mapasuru amatitumira handiti. Aiwa, izuva rekufara pazuva ranhasi. Baba Evi, zviri kudini? Andazvifamba? Mushe. Ari sei sisi? Ari bo. Yes, Evi. Alright. So tine vatituma nechipo chedu chatoda kuti tinge tiri tinosvitsa kwamuri. Hanidi? Aiwa, tinotenda. Alright, pakanaka. Titore mapasuru atinawo handiti. Tine mapasuru atoda kuti titore. Hande munozvionera. Kuna vose vakacontributa tinoti God bless you. From Uncle Saint neSaint TV crew, for now tichiti much love.